Ini kwa Peter Gonyi chigara mpukura maono kanzore changamire sire wadare na amadezi muno nakamangoro nyaya yangu ndakasvika mukadzi wangu kudanana na Msewe Msewe zvakaitika wakatanga 2023 nyaya chinotsengeswa chipenda kwanambo chidhakwa ndotsikwa chimbo tikambatana pamanede murumo nyaya yacho indotsikwa ndikazoenda kuSouth Africa koshandira mhuri. Ndaenda South Africa ndakaita 8 months ndadzoka ndakadzoka nokudza pamudzimai ndiri kuuya saka ndamamutare ndikadzibva nyekoti ndikutobva kumusha yanga tiri Sunday muswacho tobva kumusha kuona vana bva kumusha pakanaka patarisangana chinaye mamutare mudzimai wangu. Saka pandakasangana naye ndakatora foni yake ndakamutumira mari yekugarisa foni yanga yatsimuka screen ndakatimbone kuti munhu wakagadzira foni wakagona here angaboda kuramba nefoni mudzimai ndabvazwa ndipa anipa foni ndakabva ndaenda kumameseji efoni yemudzimai ainge atisi kubata pa ndakawana meseji yakazipesonywa nemudzimai yekuti usasafone pa ndana Colem Town. Mudzimai watowana Colem Town chichatora nzvimbo aona konyepa munhu tinogara naye ndiamene kwarosenza kutaundu munhu tinogara naye saka wedu unoti mbuya unodiwo sekuru ati munhu ungatadza ere kufona ndiripo murume wako kana ari muchikuru autakotidisanisaniwa. Saka chakazoitika takazoparadzana mutaundi yako nobasa kwake indaya kumba ndakazomutorera foni yanga ndatora nekuda kwemeseji ndakaitora ndavadziwa usiku zinamuka mapatsi 4 ndinanapo mukumba kwemudzimai wangu panana yacho ndasvika mai ona izvi ndasangana nazvo mufoni mwana wenyu iyo iri nyaya yemeseji iyo mai akati orati nyaya rii ndaiswa tikadimirire wangu mukunda awo yeweekend azazvaambochigamoza ndataura pakanaka ndasvika ndadzikomba kwangu ndaendaomba kwangu ndazoti foni ndingaisomboitsvaka kuti chii chiro ndinyasotora chimbofoni venana kuti chimwe chiapu chiya chinonzi Phonex pane meseji yanga yakaiswa ndimai mwana wangu yowe semu mameseji awo ndadhirita akodhirita uzi patoshata murume wadi watouya semu ndiani semu tawo tazvipatanisa yango paziswa meseji futi maudhiwa aitora semu nemudzimai iwewe semu ndakatutengere madress nairi wakaramba izvizvi tracksuit ndatora iyo unototi badara shit unaziya kuti mangwana weekend isaturday tirakwenda kuscan mudzimai kuti ndamutsa mukoma wangu koma maneyo zvinhu sakana zvi semu uyu une hanjadzi yake yaigara pahondi handizii asi yanga yazogara pawatsomba. Mudzimai wangu aiti chibva kubasa aipfuurira kuenda pawatsomba kusangana nasemu. Saka zvadaro zvaita ndonhu zvikandikurira ndatora baunini wangu taurira naye aona ichi nyaya yarume yaundinenera yatamudiki pazvino ndatora nabaunini wangu nemunyina wangu taenda kwashutukwa kwamboidhakwa mai one zvirapanzira mautu ese kunana mainini wangu one zvindasangana nazvo anokwabviswa dai pakaoma tasvikaona mai one zvindasangana nazvo mai akadai pakaoma ndafona wangu mudzimai vatouya vachi vanari pana semu shamai pane mumwe wacho unonzi Manuel ndiaifambira nyaya dzacho amene otudibanaona panapa semu ona nyaya iri panapa tiriona mameseji ako mufoni mangu nemudzimai wangu udai nemukadzi wangu wakamboramba kati 20 minutes atakugara ivi asitakurova atodovhunza azivongu ndada kudana nemudzimai wangu pakanaka asi ona zvisemu nguva achimakusima 11 tiri kumbirwa na 2 o'clock tisangane pachidhakwa futi tizwe nyaya yenyu kuti mama wangu kufamba sei shuwa wakauya mudzimai wauya kusagara dare nana baba wangu nemhuri yese pachidhakwa rizewe pamusha wangu wasikwapo pana mbuya semu
tipeti izwi nyaya sema kavuma nyaya ta ini shwa narudi nauda nizimao ni mzimai wengi auziere mshwangu unozi yazi muri yangu noiziya ona masule misa ndendo nyaenda kusikera ndi sayo fune pato ana paka ndo ataka chini ndanye vananya kutazirei uri munokuziya atishe zonya kutazira chini ai nyaya vitatonga tongo tawo ndozwa kuti ukwende munhu mzimai utamvunza iyo kadana anasema wakambotanga wako taza kwa kuna semu wavuma nyaya kwa ngodo ani mzimai wangu atipi magara mesere sema wakavuma shuka taratis mzimai mudzimai tipeti mudzimai akamboramba pakutowa nehama dzangu kuda panze ndotsvaya kunyengera akamboramba inde azosvika pakuzomomisa ona mai mwana ndarifuko ndikuregerei panyaya pati ukasapfuma nyaya yako yekai tobatsirana ona chikomba chiri kupfuma nyaya yacho iwo uramba sei handikwazofuga wangu mudzimai shuwa baba mwana ndakarara nasamuseve kungoenda urupedza nguva yese uchinyepa ore matanga udana rini watanga unyepa takatanga udana musi wa 15 February asi samuseve wakasamba ubva masoro kutendeserana kuti vairamba vachinodifipa naye murako asi una mai mwana zve iwo waita zonduza here murume wangu wanasema muna zvinhuita samuseve vachitadza waita zonduza sei hata kurukura nyaya bayandi saka murume uyu nyaya kwakaipfuma maurendeta kunoda kuti chakama kuti basire kuti mangwana tikambaitarisana kuti zvakadaro tisina kusvika kwemuri taona zvirikazonisimudzira shungu dzakanyanyisa so ndava yakumuri chakamba kuti batsirawo musoro pemurume wanetsa vakapanya futi imba yaolifa mudede mukadzi akaenda yabasa rake museve kupinda mudzimba dzawangu ndochanetsa museve wapanya misheya wano zvakanyanyisa murume kuti changamire tibatsireiwo tangirai baba tatenda tangirai alright kuuya zvake mukadzi wacho amunetsa nabe pane pa andisumaona kuti ari pa tinoita toita nyaya yemunhu wacho aziva amen todobvunza semu ndiro pamwe ndofuna ndoroziyana kwaari mususi iyo uchagari wese nemukadzi wake ari kubasa but ari kubasa kwake kana kupa kacho achadoiba zvakafanira kuti amuchagari misi zvinoda aiwa saka amuchagari mesi kubva kune nyaya wakabuda pane pandazwa kutaura nenyaya yekuti makagara dare semuri makagara dare makaburirana kuti nyaya iripo kadare kakaripo semunhu wemurume ndatine shuku tozwawo chokwadi kuna semu tozwawo chokwadi kune mudzimai hapana dare rakavogarawo idare kwakundobvunzana mubvunzo ipo chandinoda kunzwa unoziva kuti kamudzima unotora nyaya kuti darika handiti nyaya kana yadzakuya kuno handiti it means kuti vanhu paimwe level yacho yekutaurirana wasingakuya kudare zvisina dare watadza kudii kuwirirana ndosaka nyaya zitoya mupi but kana vanhu waita dare ravo remusha ndio domestic remedy handiti kana matowirirana handiti pamwe pacho pane pasina nidi yekuya kupi kuno because pamwe matobhadharana zvamadii mabhadharana saka kana nyaya yakuya futi kunobhuya kuti ombe nyaya ichii itsva but iyo isiri chii isiri itsva itori neagreement chii kare ndosaka ndazwa ndikubvunza kuti kwawati dare takaita dare remusha tikaungana tikadii ndopatada kuti tinzwise kuti dare racho rakatangira papi rikasvika papi mukawirirana kuti kudii pamusoro chakamita aiwa katisoke alright uyu wacho ari wese family yacho yakaita hapana kamupanduri pakulishamisa asi masamona akaenda sabuti kamuudza tondona uyu wacho ari museve museve sunga museve asi museve wacho ndiye marapuza asi ndiwo marapuza iyo nyaya itaurwa asi bota murundochaya pese pese ende makaita bvakataurwa nemukomana azi makaita dare ndizvo mukabvuma nyaya yenyu ndizvo mukawirirana kuti chii $40 kuti wabvuma nyaya
$40 kumuripo kwatazoda mombe chii akamona ndudza kuti zvera ndozvandandichitaura kuti makaita dare renyu makapedza makatonyorerana mukatosaindirana akamona ndozvandandichitaura Ndona ndizvotaura ruedzautaura ndezvekuti zvese zvemombe 5 zvamutaura zviri pasi with immediate effect dola $700 yange iri China what is the immediate effect wanga kuti $300 dola $700 chitatu chacho chinanya ndo chakabvazoya kuno ngati ine mari yamutwara handina sama kana watanga gemu rekunyenga ukadziwa homwe yako yakatozara zvekuti utaura kuti azana mari ka iwe wakatopa munhu iwo mushonga wako usina respect wakadii mushonga wako unoda kuti pese pese kurapa wese wese dai ndoka ndabvuda kuti makawirana saka vandingaona ndikutaura ndikutaura iwe ndani kwenyu kuti there is an agreement already handiti agreement iripoda saka ini chekutonga vadii kuti nyaya makapedza zva chamuda ini kuti ndikubatsirei chete kuti mari iwe ndo mari yenyu kuti nyaya yenyu makuda kuti basa kuti mari ibude kuti mari haisi kubuda ndo yenyu saka kuda ndiwandira sei saka kuda ndiwandira isi hatiseni kuti kana nyaya yakapera zvamakawirana wakawirana I cannot change zvamakawirana at family chii level maererano nokugara kwenyu kwamunoita nechii asi izvozvo hazvirei kuti mhosva haidi haipo ukaona matosvika kuti maita agreement yekuripana nechii means mhosva iri chii iripo makatoerera kubhadhara but nyaya yangu ndeyekuti kana makati mimi iwo wati iwo wakanga wazobhadhara 700 asi 700 yacho wanga usina 700 Friday chaipo iwo waishaya Friday Friday chando ndakazunguzwa kuti takazunguza kuti mari yaenda kwamambo zvikuya panyaya kwamambo nekubhadhara kwako zvinhu zvakatosiyana iwo mari yavo wabhadhara wakanga wabaya asaka mari yaona here une mari shamwari haunganitakuri kuti abasa kutakura mushonga wako bazozokata kuri mari vanoda mari saka uda kudini saka uda kudini tipe fulani kivaze fulani auenda unoda una mari utoti zvapera zvakadaro uda kudini ini ndikubhadharira mamba uda kukwereta mari saka uri kuti taura nyaya awa ndauda mari ndandiri uri kuti nei mari yewana iwe wanga ine period pesa pakusati maya kudare ndiyo period yacho
Chama ukaona munaenda kubhawa kutsvaga mukadzi kakubhawa. It means ane $10 kuseri kwefoni kana kuti muwallet. Ukauta ane $5 kuback pocket. Intention yake ndekuti kasvika ndoona mukadzi ari kuenda kuona mbhawa kuda mari. Saka you can't tell me utazi wewe wapinda mbhawa utazi uri wakataura izvi utazi buda hapo uende tozoona mwedzi wapera. Hembe dzinotorwa dzese Kuzi mukadzi asi wakupa. Saka kwatiri ini mukadzi wemunhu asi mukadzi wako handiti kana utodana naye tsvacho hure. Saka zvafanira kuti hure runotoda mari yaro nguva iyo. uda mari Unoda mari. Bambo kuti basa rokutenga mabhachi ekuti munyengedzi wakadzi wevanhu. pendakadzidza munhu Vanhu wakadzi wevanhu unoita kutokudonhera rute nemunyaya yemabhachi iwe usina kana sendi. Bhadhara mari. taura yoida zvokuda una mari yako Wakuzoita sasa na mari budisa mari ndipe zuva kuti musi wakandende mari yake. Munomboita nezvekutsoka zvakapsaka zvunzawo chinokuari chiita budisa mari mhumu kubhadhara mukadzi wemunhu wapwanya imba yemunhu wemusana. Ndipe plan yako ndipe zuva. Vanhu vakamirira iwe. Chi? 15 August. Right. You're right, boss. 15 chi? Ndizvo. Munhu akakona soka kuti udai. Kuti hey unomunyara munhu wamwari. Pane basa kunyepera kusiririsa. Mambo mukadzi wemunhu haabatwi. unopera mari Mazova mukadzi wemunhu hadini unogumwa iwe danga pachizvako wakarorera. Saka mukadzi wako aromba wamutaurira kwazi asi anozvizera ndo basa rako. Uzaifanira kuuya kunotamutaureko ndo basa rako. fidha kumunhu pachisi Basa rake unofanira kuziva. Usashamisike pakazwa akuzwa uya wabatwa neimwe nyaya usashamisike ndo basa rake. agara akazviziva ndokabasakakuba Unomaguchura akaita sei? Guchura unoda ukadziwa mani. Dzirimo mvana dzakawanda dzisina varume. Dzinotsvagwa varume. newatsomba iriyo Watsomba. watsomba yakavhura Pano ndo arikudziona ita rushaya murume. Ende ndo kwako chaiko chaiko. Ikuna zvokusiyana nekuti wakadziwa vanhu. Siyana newakadziwa chiyo vanhu baba. Mukadzi wemunhu haabatwi ba. Nyangwe iwowo ukashora murume wacho zvakaita sei, mukadzi wake haumubati. Ukaona unga uri nani pane murume wacho, mukadzi wemunhu haabatwi. Urizwa pamwe? pamusoro imamo inoitwa Thomas Delwai ndauya ndakamirira ndiri baba wemwana kufunga mwana akanetsa tinombopa shamhu saka tikaona kuti mwana yaya anonetsa stere senini ndomubata nomuisira mubhanje mhomwe ndinda neupolisi ndotaura kuti munhu wangu anetsa rokuputa mubhanje nekutengesa mbanje evidence anenge ainayo muhomwe imborova stereki. Saka mwana uyu munanzwa nyaya dzake dzanyanya kubuda munharaunda mumavillages, hatingati muvillage but mavillages dzanyanya. Ndofunga mukatariswa ndaendega asi takawanda ndiye kwamusewe takawandisa todzadza pese pana but chataura hatendiko nekuti mwana akutinyadzisa akutaunge ngozi rubuda pambewewe
kutaura nawo kwanzitaura nayo saka kunyarisa chekusingaiti kona ana sekuru atotaura kuti hatitsikiko nokuti takunyara ndikati ari ngaindonomira nyaya dzacho inini saka mwana akadai so anoda kumboti rangwei sekutaura ndaita kuti ndamuisira mbanje mhomwe haakwanisi kuibuda nokuti evidence anayo mazvitama chimubatsirai mubenzi renyu benzi ngerei chiribatsirai kubhadhara mari solution tinayo iyi yambouya kuno asi solution chaiche ari kusangana nayo mai manje eitai zvinobudisa mari kana zvatonetsa mutitaura kuti madhokita tinovaziva anonorova munhu bhobhojana nzira ichekwe castration aite bhaimani asi kana munhu ane mbiri yakadaika isaidza ndi garden boy anofudzi wemombe anotengesa ice cream kunama mapoto anosera kumaberere kukolekta maempty bottle munhu akadaika ndo type dzacho ana mabhodhoro iwo anofamba aitengesa huku matumbo urikuerekesa vanhu huku anoda kukweretesa huku anopa mahara matumbu nemakumbo asi haapi mahara ozovhara hake mhepo apa tunoto twake twechipiraiti nopane problem imwe yacho mota yaitotorwa ndii ndopari kubuda dambudziko kari pamanenge vhirikira mukwanzisa saka zvinhu zvese zvaari kuita tumasensi twemushikashika arega timbotugume unopana kubhuroka ndipo pari kubuda nyaya akasabhuroka unoramba achinetsa asakabhuroka it becomes a menace akabhuroka akatorerwa mari yese akabhuroka anoita saka ndizvo zvokutwa 15 baba toda mari and if it's not paid musio chakupai fomu rokuti abva afila rokuti asakafila iyoyo ombopindukamukanuka mukati yoenda mukati ansore changamira ndadzoka kuri chimo changa ende murume anorwara ane hosha saka status yangu changamira chaisi no hatitauri nyaya dzechi is confidential. That's confidential information. But anyway, chekuti hatina. But isu toziva kuti it's a criminal offense kuinfecta munhu uchiziva intentionally. Andrew, saka maissues ese anofanira kuti sekuru anofanira kutaura. Andrew, madziva nyaya dzekubuda dzimwe batsirai mwana zvinhu zviite zvakanaka. Saka musi wa15 itai kuti nyaya iyo inenge yaita sei inenge yapera. But this one inini maene ndekuti imimi chiitai kuti mukomana ngaenda anotestwe mumba ichiri padhuze whatever zviripo zvokomidza kugadziriswa. Hanzo right ine handeni saka ngationa after musi wa15.